muri yeZimbabwe uya mutongonya iri panapa amene munoitongozi zvakubohwa manje. Unoona zvinhu zviri kuitika paZimbabwe, I don't know kuti kusarongeka, kupenga kana kuti kujairira kurwadzisa vanhu zvakutonetsa manje kuti tinzwise kuti sei. Situation yatika kuBelvedere nhasi haina kumira zvakanaka. Zvinhu zvakadaro zvinorwadza ende hazvigamuchirike. Imagine kupwanyirwa imba yakakura sedzedze zvanga zvichiitika zvezve nemajuro anga achipwanywa aya. Imari inenge yakaspenda munhu. My lifetime savings ake ese munhu anenge akaisa ipapo kuti ndashanda upenyu hwese ndakuinvest or something kuti kana ndazo kura ndiwane pekuzo chinhu chinozondibatsirawo. Chongo wacho pwanywa zvipo panikirini bva ipapo amana kudzingwa ngeimbwa kudzingwa ingwe chii chinomonyazvoitika neZimbabwe chaizvo. Because inini what I believe inini ndechekuti kana nyika yakarongeka chaizvo ndezvekuti pachitanga toiswa foundation pafanira kugara pane vanhu vanenge vachiona nzvimbo. Musaise mafoundation ipapo hapasi kubvumidzwa. But the funny thing ndonzwanzi vanhu vacho vakapfura nekukanzuru kwachiko ozongonzwanzi vakunguya chingonzi ngavapwanye vabve ipapo. Ingaita nyika here yakadaro yekuti vanhu vanosvika pakungodzingwa ngeimbwa kudaro. Inopedzera yakutyisa kuuya vanhu because unoona kana pachinzi pari kutengwa nzvimbo kana pari kuitwa sei tarisa kune dzimwe nyika vanhu vanongo kana atenga kanzuru as long as iri away kuti vanhu vaningina iwe unokana pakuitika vanhu vari kuepweta vanozoita sei kana muchidaro Belvedere kana dzonzi kuti Belvedere takutoita zvokuti ndo mutown macho mongosvika mongodzi bwa zvingopwanywa ngamena hapana kana compensation futi vanoiona upi mari yacho kukompensata vanhu kungoti mheno ibva ipapo hapasi penyu hapasi kuti vanhu. It's not fair. Kana zvimasystem imi vanhu vese vari kushanda vari mumapositions ngiseda muri government uri pachi uri kana muchiziva kuti pfungwa dzenyu muri ngosvika muchingoadopta zvimasystem zvirimo munofanira kubva ipapo pombopindawo generation yevanhu vechidika unonzwisisa because hatichadi kuti nyika irambe ichingotungamirwa navanhu nebrain dzinenge dzine ngura dzekuti hadzichanyatsopanana moto zvakanaka. Iwe masystem ngachinji ngazvingoonekwa shamwari pamunoda kuisa ipapo hapana nzvimbo mogara muchiona zvinhu zvese kunongopinda muofisi orara uchiita ngonono uri imomo zvinhu zvichiitika vanhu vachisumudza dzimba dzakadaro mozongomuka makutoti pakavakwa dzimba ngavabve ipapo imimi zvimwe zvinhu zvacho guys, this is not fair. This is not fair. Ende kana muchiti kana bosi vamwe vanozoti aiwo chero munhu bosi muridza ndakapfura nekukanzuru yacho kana kuchinga kwakati corruption ndo the right time yekuti munhu wacho anenge akaita izvozvo ngabve ipapo. It's disturbing man. Munodzidzisa chiko kune vana vechidiki vamwe munhu anopedzera angoti ndabasa nekwakaimba muZimbabwe zvakafanana dzirongopwanywa. It's not good guys. I don't know mimi munoionawo sei nyaya yakadai so but inini zvangu pane point yangu ndipoti munhu anenge kana munoona kuti mimi sedo rikansela urani kukanzuru ikoko whatever kana muchiziva kuti mimi nepfungwa muri kungoadopta masystem zvekudhara ibva ipapo siyanai nazvo zvenyu apa mirwe ipapo pamuri kutambira because mangwana muzopedzera mazovenga kushanda mapositions iwa unofungudza kuti tingaramba tichisekerera zvakadaro hatisi mapenzi ka izvozvo nyika ine kungonzi dzimba yangopwanywa pakampako hazvinakidzi ende kana mofamba paitira futi plan because I still remember ndakaona kwakawanda kwakapwanywa nanhasi pakangopwanywa hapana kana futi chiripo mune muchida kuedza kuita sei. It's better kuti muzingopwanya kana maudawo pashandisa futi. I think it's better muzongoti no it's now takutopashandisa takugadzira zvakadai so because munoona kuti paitwa mistake kudhara nditi mochionesa munhu ushaona apa wakaita mistake but by musokati chinge wabva wako ipapo takuda kutopashandisa kuti mongopwanya futi mosiya zvakadaro kuti vanhu vangorwadziwa kungodherera unoda munhu hapana kana zvavanokwanisa kuita aiwa zvimwe zvacho gaizika I think ndo zvinotoshanda muchiona kuti ground musati mada kurishandisa siyai munhu agare so that unokwanisa kurecover mari yake kana ari kucharendesa achaita sei mari yake yombodzoka fast akana mbonowana mbijana mozoya mopwanya zvenyu makuni muonesana kuti guys iwe uchibva ipapo pane tori nenyaya yehombe musabvumidze vanhu kuvaka panzvimbo yamunoziva kuti haisi musavasiya vachisumudza dzimba idzodzo achitotanga kucheresa foundation mune access nezvese mune muchizviziva monyembedzera kudzungaira makagara ikoko mozongosumuka one day neorder motendai munovapwanyira munofungidzwa kuti mari yacho inonhongwa here. I know kuti mune jealous vanhu vazhinji imi mune mushanda kukanzuro ndimi vamwe vane problem imi muchitambiriswa kuti mari tonyu tisingashande basic money munhu anoshingirira chihasela samwe motoda kuzowanda kwekumubatira kunorwadza kuti vanhu vafe neBP hazviri kudaro so kana kuti koko make sure kuti zvinhu ingovawo nyika yakarongeka so toti tiri kurwisana nemamwe maproblems akadai mangwana imamwe manene torwa nemamwe maproblems enzara maproblems echinji yenhamo bhogoma kusvika muchipwanya
iwe saka kuti munhu iye achadii chazvo anotangira pai. Handisi zvangu pakuti kunyaningirina. I don't know guys, munazvo zvakawanda zvekutaura but nyaya iyi yandibata ini kutota kupupuma nehasha izvo. So munoionawo sei nyaya iyoyi? Hazisi right. Muameno munoitongawo sei? Tell me what you think guys.